ndakati action uzotora. Action. Right, ichi ndeche crossover ichi. Muvhunzo wecrossover. Ndoda kungovhunza kuti maprofita anoti mishonga haishandi. Mishonga yandi yemwe yetsvina. N'anga hadzishandi ndedzimwe yatsvina. Ndokumbira kubvunza kuti ko paipai pane pachiparwa nyora dzingaa dzeuroyi, nyora dzingaa dzelaki, dzingaa nyora dzechii, dzichigoparegwei kana dzisingashandi. Unoda kuziva bozvo ndinetsa ndogara chinetseka nezvinhu izvozvo. Bozi munhu akachemerwa nyora dzeuroyi, antu taondoroyi. Antonzi une dhimoni rokuroyi, achitobuda dhimoni racho zveshuwa. Akanzi ane nyora dzemubobobo. Akatoprofitwa akatodai dhimoni irero tobuda achitoda kudzingirira madzimai ipapo achiita zvezvese. Akanzi anelakire mari anenge achitofa nemari chaicho achitoita mari achitonzi hai ndo urikuzopedza hama urikuzodai. Saka ngatingoti mushonga ine maonero angu. Zvangodai maprofita andiudza kuti mushonga haishandi here zveshuwa. Maprofita awo kune maprofita anokwanisa kuisa mundiudze kuti zveshuwa mishonga haishandi here. Botsokwanisa kupedza nguva tichitsvaga mishonga. Bozi handisati ndamboona munhu akaenda muprofita akaenda kun'anga. Akanzi nen'anga tora kubvisa munamato wawakaiswa. Handisati ndamboona kuti pane munhu anga ataura kunzi kwanzi tora kubvisa munamato wawakaiswa uri kuitisa mari. Kautora kubvisa chiprofita chawakaipiwa iwo tora kuchibvisa kun'anga kunzi kune munhu akaenda kun'anga akanzi toda kuti tikubvise chiprofita chawakaiswa pauri chiri kuita kuti uprofite. Handisati ndamboona munhu ana kana akamboiswa mweya wechihure handina. Kune vane pane muprofita anonzi munhu akazonzi apiwa laki rekuti adiwa nevasikana. Hasati. But kun'anga kwatoenda uko. Tongo wachinzi ndakapiwa mushonga wevasikana ndikudiwa zingaiti. Mwana handisati ndambozwa kuchechi. Amene kune vakamboenda kumaprofita vakapiwawo munamato welaki kuti mabhebhe avadewo. Sezvandoona zvinoitwa vanenge vaenda kun'anga kuti anenge achidiwa nemavhesi ake, anenge atiwa nemavhesi hobho. Zvoti mufesiti akaona mwayo akatona mazita 6. Wambozona here kuti kune mukomana wokutoti chero izvizvi akatoona musikana mwaita kugwana kuti bhebhi uri sei chichi chanoti ndakasiyana naye kudhara zvotopera mushonga iyoyo. Umwe murume akatobata mukadzi wake nemunhu anoti mukadzi wangu zvotowanikwa chichichi mushonga iyoyo. Saka handisati ndamboona futi anotaura kuti kwanzi murume wangu aindirova ndituka ita so ndikapiwa munamato kumasowe kuti murume wangu asandituka haachanditukiko zvino adzikama akuisa. Pari munhu akangopiwa mushonga wedzvinyu nemushonga wacho uya akangoisira murume ndikangodliswa ini ndikadliswa sezvandakaitwa ini ndakatodliswa kuti pakudliswa kwandakaitwa ndichambotonetsi ndatova munhu atore bhopa teni. Saka handisi kuziva kuti maprofita ndiani anozviitawo izvo. Kana maprofita muriko kunzoko tiudzei tizivise vanhu kuti muprofita uyu kana murume une murume une mukadzi anonetsa inda kumuprofita uyu anopa munamato kuti ipapo gagidhiri. Kana une murume anonetsa mumba anotokupa munamato ipapo kuti murume anotoita stable anotoita munhu kwai gagidhiri. Bozi kana muchiti n'anga ndedzimweya yakaipa ka hatifaniri kuenda kun'anga kwacho. Bozi chiri kutinetsa kun'anga ndechekuti kun'anga zviri kunosvika zvinoita. Handitoda kunyepa, kune vamwe vari kunyepera kuenda kun'anga but vachiita. Inini izvozvo ndaipiwa zino ndakatonopiwa mushonga kun'anga. Rino rangu raritorwadza ndakatopiwa mushonga mai manje iwapo handitorina mazuva zino ndatotadza kurara nawo. But haipo zvino ndakatopiwa mushonga akaita maprofita. Handisati ndamboona muprofita akarapa zino ini. Kuti kwai muprofita akasvika akati kuti zino rako pora zinopora izvo rikapora. Kana variko maprofita anoporesa mazino ngava tiudze votibata tovafambisire basa ravo. Basa rinde kuwanda. Ini kwese pandofamba zino rangu rachirwadza ndakaenda muprofita. Ndandichinzwa mabaya ndakadii ndikazoenda muprofita n'anga iyi ndikadai zino iri ndakaenda kun'anga iyi ndandisina mbereko ndakazodaiso ndikaenda kwasekuru nhingi vaive vakatondisotera ndikadaiso ndikatoitwa urati zvine matestimony ka zvinoita sei. Saka ndonasa kuti pamwe sometimes inyaya yekuti zvechisiyana zvinenge chisiyana chete maitirwa azvo chete kuti kumuprofita zvinoitwa zviri kusaidi iri kun'anga zvinoitwa zviri saidi iri. But masaidi yayo chimbomavhetai mavhetei bonzi kuchiprofita ka inini ndinoenda kuchiprofita ndine belief bo ndoshandisa belief. Kun'anga ienda une belief kana kuti hauna kana wangoenda uida kuroya unongozongoroya chete ukatoenda uchingondoda mushonga kuti mbeu dzangu dzisabiwa
adzitongobirwi, dzinongotochengetwa. Zvinhu zvakangoda ukatoenda kumuprofita uchiti pamba pangu hasiuda kuti pamba pangu papinde mbavha, unoona kutozobirwa futi. Wozotaura kuti maprofita haashandi, maprofita akazodai so. But aiyo, ini ndiri kunyatsoona kuti ipapo pandakabhilieve. Saka maprofita, kune maprofita aya anoti chivanhu nechiprofita. Bozi vakazvihwisisa kuti chivanhu choshanda, chiprofita chita chodai so. Saka ndoona sokuti inini maprofita kamazondipindura. Ndoda kuzoti tizotaura panyaya yekuti kana mukaona munhu anenge ane chivanhu chake, kana munhu anenge ane chiprofita chake, kana kuti chinomusiya neching'anga chake iyoyo. Bozi ndonatsa kuti kutorera munhu ching'anga ine hakusiwo kutendotsa munhu. Munhu anofanira kuti akatouya akatoti enda funga ndidai ndadai so, ngaagare nechivanhu chake ichocho. Handiti ongosiya kuita zvakaipa chete. Asi apana akauya munhu anenge achida kukweshonwa, ngaamukweshe neching'anga chake. Pakauya munhu anenge achiti ine munda wangu hausi kudai so, ngaamuitire izvozvo. Pakauya munhu anenge achitaura kuti mombe dzangu hasi kubereka, dzoda kugadzirwa, dzoitwa. Bozi vanhu vari kuroyiwa nechivanhu. Chivanhu chiya chida kuvhagwa futi nechivanhu futi. Hakuna munhu ane chiprofita anoroya. Hakuna munhu anoroya nechiprofita. Uwana munhu andoroya nechiprofita, andoona sekuti pamwe anenge ane chivanhu futi. Uwana munhu andoroya nechiprofita anenge achiri nechivanhu, maonero angu. But kana kuri kuti henyu muri kuti chiprofita chiriko chinoroya, amen, kuti ina nezviprofita pamwe. Ndosaka ndatoya kuzobvunza kuti zvichiprofita zvofamba sei. Zvinogona kuita ini ndisingazvizivi. Bozi nyatsoziva chivanhu ndonyatsozivisisa kunogoko chivanhu chinofambiswa sei. That's why ndagedza nditaure nevanhu vanozwisisa chiprofita kuti kuchiprofita kwenyu zvinofamba sei kuchiprofita ikoko. Then kana mandinzwisisa chezvezvo, mandiudza chezvezvo. Pasina Bhaibheri, hatisoda chiprofita chekuvhura Bhaibheri kuti kwai tarisa apa pakazodai, handisoda chiprofita ichocho. Munhu arida kuti nditsanangura zvakanaka, ngaanonga straight kuti baba apa zvofamba so, apa tozvidai. Pasina Bhaibheri. Ukangovhura Bhaibheri takutotaura zvinhu zvakaitika. Toda zvinhu zviri kuita kakarendi kuti kwauriwo. Bozi zvinhu zvataitoudzwa ndo zvakatotiziva kuti Mwari ariko. Takatoziva kuti inyaya yeBhaibheri. Bozi nongo itonovhura mavhesi anototaura zvaMwari. Right now takutaura zvechiprofita chiriko izvezvi. Zvekutoti karendi. Kune vanhu vanonamata Mwari wavo nedzimwe nyika. Vanotonamata Mwari wavo kutoti Mwari anenge achitorimo muchechu, atori mberi. Urandosvika utopfugamira Mwari wavo tomunamata kudai so dai. Totozviziva kuti kunamata zvidhori ndizvo. But ivo vanenge vachitoti vakatonamata chidhori chavo zvichitoita. Zvavada kutoita izvozvo. Zvichitoita. Saka ndoona kuti isusu manje muno muZimbabwe hatinamati chivanhu. Hatinamati chivanhu. Totonamata musikavanhu. Tonamata musikavanhu. Tichipira ora kuwadzimu kunonzi kupira kuwadzimu. Tinamata futi kuwadzimu. Saka togona kuti mazira anoita nekunzwisa kuti kunonzi chi vari kumhepo motisvitsiro kunani kuna musikavanhu kuna nyadenga ndo manzira andozviita. Saka ndoda kuti kuchivanhu kuchiKristu tinoti Jesu Kristu motisvitsiro kunani kunani ngireni. Saka zvinhu zvemuZimbabwe zvakangosiyana road chete. But kwese zvese zvinongonopedzera zvaenda pamunhu wani pana Mwari. Kuti zvedu zvoenda nekuchivanhu zvoenda kuna Mwari, zvoenda kuna Jesu Kristu zvoenda kuna Mwari. Saka iko futi kuchivanhu futi kutotolinga futi na Jesu Kristu bozi zoti mwanakomana waMwari futi iye atoda kuti achese anotisvitsira kunani kuna mukuru. Anogona. Saka chivanhu tongoona sokuti chivanhu bozi vamwe muchazobvunza kuti chivanhu chi. Chivanhu ini manzwisiro anoita chivanhu. Chivanhu zvaufanira dzinza kuti mumadzinza medu umu munhu akafa anokwanisa kusvikira kana pandiri inini nesekuru wangu washaika vanhu zvavada kutaura mudzimu wayo unobudira pandiri utotaura kuti takadai. But zvikaitika kuchiprofita kana kunhu anonamata achida kutaura kuti pane maini yangu iri pakati kuti ndine matombo egoridhe 2 kg dzandakasiya pakati indaimodzitora. Ndiona sekuti kuchiprofita munhu havazvinzwisisi. But kuchivanhu vanokwanisa kutotaura kuti vakangohwa chete mudzimu wasekuru wangu ukabudira pandini seizvi kuti mudzimu wasekuru wangu ukabudira pandini ini ukataura kuti ndine matombo angu andakasiya kukadoma ane mari aindomimba kuti 3 kg kana kuti 4 kg. Vanhu vanotanga kutofambira mudzimu woyo kuti toda kutoti utaure kuti ndepapi. Murunzisa nyacho. Unokwanisa kutoti toda kutoti titobikira doro tiwane mari yoyo. But sometimes chimwe chiprofita
chogona kuti uresa nenzara kasingachinzwisisi chogona kuti uresa nenzara bozika mudzimu haisi kubuda nenyaya yekuti tiri kuibloka kuti munhu anenge ane mudzimu toti ishavi rakaipa kuti munhu abudidzirwa nemudzimu wasekuru wake abudidzirwa nemweya wasekuru wake handiti ka wotanga kutaura paipa yakara kuti ungawo chihure handiti ngautaure munhu anga neshavi rechihure rakapiwa nasekuru wake mweya wangu ngautaure kuti wai waita zvechihure bhozi chine chinochikonzera kuna chinhu china chikonzero the same nemwanakomana waMwari kuti paakauya pakanga pachitori nechikonzero chaitokonzeresa kuti Jesu Kristu auye bhozi paida vanhu vanoda zvinhu zvavanoona zvekuvimbisa vanhu kuti kuchazodeka hazviiti but vanhu vanoda zvinhu zvavanoona current. That's why Jesu akauya akazoti titonyatsotoona kuti uyu ndiye mwanakomana waMwari zveshuwa zvekuti vanhu vaitomubvunza kuti zveshuwa mwana ndiye mwanakomana waMwari tese toziva Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Saka ndozvipo izvi zvokuti chivanhu chatokurarama handisi kuti ita chivanhu asi zvandataura zvinzwisai vanhu veproblem kuti vanonoka kunzvisa handa kuti ngatiite chivanhu ndauya kuzovhunza mibvunzo yandabvunza kwokutanga data risapera handirambi kunchibvunza kaba ndauya kuzovhunza saka pandichibvunza ndobva ndatsanangura mazina andoita chivanhu ini chiprofita handichizivi musataura kwanzi ari kupikisa chiprofita kana kuti ari kupedzisa chiprofita ndati ine chiprofita handichinzwisisi handichizivi ndinoziva chivanhu bozi kuno magadziro tinoita magadziro ekuti munhu akafa tomugadzira kuti mweya wake uzorore ngauite sei ngauzorore usazomukira vana usazomukira vapenyu usazosangana nezvipoko ngauzorore nechivanhu handikona for sure uchitozorora zveshuwa ukada kumutsa wafuti chivanhu ameno chivanhu muchinzi chivanhu munhu akatofa izvizvi akapondwa tikada kumutsa nechivanhu kana kuti vakada kumutsa vande chivanhu seni inoitawo chivanhu tikada kumutsa anotomuka munhu muchitomuona padheni penyu tatoona nhinga itori padheni pangu tanoona nhinga tasangana nemukomana iye akafa akavigwa tasangana chivanhu ichocho handiti saka tisingazoti chiprofita vanenge vachizozvitora sei hawo but isi kuchivanhu munhu akatofa zvisina tsaruka kuchivanhu anomutsa musambofa manyeperwa kunzi kwanzi hazviiti kuchivanhu isusu seni ndotoziva vanotozviita izvozvo kuti uyu sekuru ava vanozviita vanomutsa munhu akatofa ndotozva sekuru ava vanotozviita munhu akabirwa pamba pake ava vanodzosa vanotogona munhu yapenge vamaona sisi uyu akaita so akamitisa munhu akamusiya akadai so zvinoitetika ndotovaziva ndotozviziva bo ndozviona ndoziva ndochivanhu ndochinzwisisa but kuchiprofita handisanda ndambozvinyatsozvinzwisisa kwete kuti handisanda zvinzwisisa handisanda tozviona handatozvinzwisisa ndongonzwisisa chete kuti maprofita ukaenda muprofita une mudzimu wako kana ukaenda muprofita une chivanhu kana chiprofita vanosvika kutokudza kuti mweya yakaipa yotobviswa midzimu yayo yokandwa mubhini handikona. Saka sometimes unogona kunge ini ndokazonzvisa kuti unogona kunge mweya uyo uri wokuti utobatsira hama dzako vanotambura utobatsira vanoshayiwa utobatsira chichi zvese zvakaita vana sekuru bhanda vana kafera vana dzimwe n'anga dzamoziva vana vangosiyana siyana handikona the same kuti iko zvino kune vanoimba gospel kuna vanoimba mbira dzenharira pese pavanenge varanga vachione nheko yavo pese panenge vane mbira dzenharira vanenge vane nheko yefojika because vanotonyatsokunzvisa kuti the time yekuti unoziva here kuti izvi chero chinamata akutaura chero maprofita chimboendai panoridzwa mbira dzenharira chingoendai kungoenda chete maprofita vanonamata chikristu vanonamata chimboendai unoziva mbira dzenharira chingotanga so kuti unonyatsokutonzwa kuti dai ndangosimuka unonga kuti unotanga kuti muviri so utanganzwa kuti haiwa panapa pane zvakutoita sei pane zvakutoitika animukona ndo zvakafanira kuti nechikristu kuti kuchikristu unogona kupinda muchechi utonamata muprofita gorwandima gorwidii kusvikira kwaupedzira iwe usatoone mwangude ungambozvinzwisisi kuti zvinombofamba seko zvinhu bhozi zvinenge zvisimo mauri but tirikutaura kuti kuchivanhu izvozvo kuchivanhu uchingotanga chete kungonzi maoko atanga kurohwa ngoma irohwa zvese zvinotanga unotanga kutopinda mauri zokutanga kunzwa kuti pane ka something dai ndangojamba ndangowira pasi kana dai ndangozviwisira mvura dai ndangozvirovera moto kana dai ndangozviita sei but the time yese uri kaizvoka hapana anombokubata usafungira zoro ukada kuzvirovera pasi ngoma dzatanga kuridza vanhu vanokubata vanokusiya anona zvoitika kuchechi zvezvezvo kuti kuchechi munhu akabatwa nedhimoni handiti vanhu vanomhanya maasha vamubata vamufugidza kuti aite sei kuchivanhu isi hatibati munhu kuchivanhu munhu akatongotanga kusvikirwa nemudzimu hatikubati tokusiya ukada kuzvipisa nemoto ukada kuzvirovera pasi kana uda kuzvinyengesa ukatona kudhifenda kumvura
Bosi mvura inoona toziva kuti munhu akananga mvura wega anonosvika akafa. Ukada kutanga kutaura nechirungu, ukada kutanga kutaura nechitonga, kutanga sei, tokusiya tokupa time yako tozobvunza kuti ndiani kwava? Ona ndipewo mvura, ndipewo chichi nditi mvura tokupa mvura oita sei? Omwa, ndipewo doro wazukuru, ndipewo fodya. Wamboziona here kuti mudzimu uzaunoita? Mudzimu uri mahwani manje. Kuti munhu akasvikirwa nemudzimu anokwanisa kutoti chero anga asingasvoti fodya, achitori mukristu chaiye akasvikirwa nemudzimu anototi vazukuru ndipewo fodya. Chifunga kuti muroora wako wakutanga kuti muzukuru kuna atezvara. Muzukuru uyane doro. Mukotoona muroora wako kushapira doro, but haasati amborimwa, haasati amboita sei, nenyaya yekuti asvikirwa nemudzimu. But isusu tikaenda kuchikristu chikristu munhu akatanga kuda kutomhanya panhengerere pano. Vazhinji vandinoona vanozomhanya kuchikristu vamwe vacho vanenge vatotipiwawo kuti chimada kuti uzongomhanya kutoendera podai kubvisa hembe uzodai. Kumudzimu hakuna munhu anobvisa hembe, chero ane shairi yechihure, hakuna munhu anotombobvisa hembe, hakuna munhu anotombonzi azotombodai kana kuita sei. Amukona isu toziva pangori rangoma chete munhu ane mudzimu wako ukamutosvika unotongosvika dheredhe, haumbokumbirwi kuti tachikumbira kuti udai so. Asi kana uchiziva kuti ndine mudzimu, ndikachongwa nemudzimu, vanotoziva kuti right kuti mudzimu wakachongouya kakuda kugwedhlewa sechibhurani kudai, kutanga kutomboti gedhle motombodibikira doro, moisa fodya pasi, motombodira mvura pasi, moita zvese ndokupomba mudzimu wangu ngobva wabuda, motaurana kuti atikumbirawo mvura haisi kunaya, tachikumbirawo mvura, toita sei zvogadziriswa zvoita sei zvoita. But kuchiporofita nemaonero andozviita ndomaonero andozviitawo kuchivanhu chedu. Kuchiporofita munhu akangotanga kudai so anotobatwa kunzi out. Pane mumwe mudzimu unenge usingafaniri kubudiswa pamunhu. Ameni maprofita ndosaka ndati mukandibatsira ndinonzvisa. Pane mumwe mudzimu usingafaniri kubviswa pamunhu. Kwete chimwe chiporofita unokwanisa kufunga kuti idhimoni rauya nditi icho chiri chiporofita. But masvikira ndechiporofita ichi chinotosvika neshungu, because munhu chichida kutobvarura munhu. Wambona zvoita kana chiporofita chachi chingona kutokubvarura kunge chamadungwe chakatoita kutoti madungwe akatonoenda mugomo akatobikira Mwari nyama akaita soso, zvinhu zvakaita zvinhu zvakatowanda. Inyaya yekuti mawire zvinhu zvakasiyana siyana. Saka izvozvo ndo zvandoda kuti vanhu mutinzwise kuti the time inouya mudzimu mukatoona kuti mudzimu waimoti mweya yesvina, ndo the same izvo kuti madungwe kuti madungwe ane mweya yesvina, akazoona Mwari akazodii. Mwari anotouya Mwari pamusingamutarisiri imi, mototi Mwari haana kuuya. Mwari anotouya zveshuwa, but imi hamukwanisi kumuona. Ndo the same mudzimu panotouya unotouya uzotisi wosangana nemunhu anenge achida kusvika papi. Saka ndipindurei mozondudza kuti haufa zvinhu zvakamira sei, zviri kudidi izvo zvese mundibatsira about prophecy, kuti chiporofita chofamba sei. Handiti ini ndiri free kuona chiporofita chacho kana kusvitswa panoitwa zvechiporofita, ndiri free. Kune vai vanoda kutoti ndizototsanangurira vanhu chiporofita chacho sei. Apa ndazama kutsanangurira chidimbu chechivanhu, chibhozi vanhu vochinzwisisa, ndazitsanangurira chidimbu chechivanhu. Saka mukazoda futi ndikutsanangurirei chiporofita, nditsanangurire vanhu chiporofita vanonditeera, munongonditipa kana undionesa ini bhozi ndinoita zvinhu zvemashuwa zvandodi. Amona chivanhu ndochinzwisisa, bhozi chivanhu nditore muvanhu wofuti nini. Saka mukandiudza zvechiporofita ndonyatso ndipamuruda kuti ndipinde napo chiporofita vabereki chakamira so chinobva apa chindapa. Unokwanisa kuprofita munhu murodhini, bhozi kuchivanhu anisana mbona nganga kana muna first kana muHarare Garden, kuti kwaenda ona nganga muna Harare Garden ine mudzimu uchiburira muHarare Garden, kuti mudzimu unotoziva kuti hatingobudi hatipfachuki pese ngodaiso. Hatisatamboona chechi yeng'anga, kuti pane ng'anga iri pakati inoti huyai tiungane tikuprofitei pavanhu makazara pale. Iprivacy, mbozi mudzimu wako iwowo unoti paunoenda kung'anga iwoka hauendi wega, unotoperekedzwa nemidzimu yako. Ukaona ng'anga unosvika uchitaura kuti tangouya kuzokubaya kungozokushandira chete pasina kuti takumbira midzimu yako kuti iri kutungamirire, tione zambuko rako, tione pauda kuita sei, uri kunyepero. Ng'anga chacho inotonyatsa kukuudza kuti kumbira midzimu yako ita so. Ndo chivanhu mafambiro achinoita. Saka ini ndiri kumbirawo kuti mondibatsirawo. Namba ndedzozizi dziri kubuda paskirini 0716 305 422. Ndibate paWhatsApp monyatsa kunditsanangurira kuti munhu waMwari zvinhu zvinofamba so. 0716 305 422. Kune ava vada kuona ng'anga dzanotaura, ndo nhamba dzangu idzodzo. Kuna ava vada kundibatsirawo futi panyaya dzechiporofita, ndizvo zvandinotaura.